Ndiri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa zuva ranhasi. Nyaya yangu yekutanga ndanaye ndiani? Ndeya uyu Budhigi Nhimbi, avo vari kubuda sekuti vari kuita sekuti nhasi vane bira guru riya raitenderedzwa richinzi kana usina iyo mwadhi yekutaridza kuti iwe wakakokewa kumabikoko, rega zvako kubva wauya, gara uri kokoko nekuti uchafenibambira chidhongi rakaora. Saka kwakati kuita ikuku ndachipona hangu paIG pavo chiona vanhu vachinta nemakeke memwana Lamborghini, Lambombo iripo memwana anzi Langongo yacho iyoyo, keke ravanga vakagadzirirwa redesign yeLamborghini yavo iyoyo nezita ravo nemabharuma akanyorwa kunzi Gini yasika. Hazvina kushata, zvakangonaka. Ndobva vabuda pamatimeline pavo vachitamba vaita zvavanga vaita nevanhu vese vanga vachivawisha iwo mahappy birthday. Zvazvo zvakanaka, hazvina kushata. Tochibva ipo tienda panhau yekuti handizozivi kuti vanhu vachange variko muzuva ranhasi ndivanani, uyezve vari kuenda kundoimba kunekuti kwanga kune mastage kuratidza kuti kune vanhu vari kuenda ndofunga kuzondoridza ikoko kudomboshava uku, maswimming pool pakata kuchena memwana pachitendera vanhu vachiorganiza zvese. Saka ndikureva nema vanga kana usina kukokwa hakuna chako. Tobva ipapo tienda pane vhidhiyo yakabuda. Iyi vhidhiyo iyi indatozongoona wangu tichitenderera kumapeji akasiyana-siyana ichinzi amudhiliti isina kuona ndikati ko chii chaitika. Madam Boss vachibuda vakapfeka jambusutu yavo yegreen vachitamba zvavo. Madam Boss munhu unofara zvekutamba, iyo it's a fact yatotoziva tose kuti Madam Boss can dance, ende Madam Boss can dance vachitambisa Burkina Faso yavo. Zvozikamwa nemunhu wese izvozvo kuti ndo matambiro avo. Saka kuti nekuda kwei kuda vamwe vanhu vasina kuchitora zvakanaka, iyo iri ndofunga trademark yavo yekuti ndo matambiro avanoita. Vanhu vakataura zvinhu zvakasiyana-siyana, vamwe vakati hatidi kuzviona izvozvo, vamwe vakati wai vatamba vachidaro, vamwe vakati vadhirita kuda vanzi dhiritai, vamwe vakati matambiro acho haazoiti. Asi handizi kuti nekuda kwei isina kuvaitira iyi yegreen negrikini yacho niyoyoyo Shekina Faso yacho yavanga vachiita, nekuti munhu wagara zvingorita Shekina vanogara vachingosheka. Saka handizi kuti nekuda kwei isina kuitira vamwe vanhu, asi yanzi yadhiritiwa. Ndobva zvakare vazoita imwe zvavo live vachitandza kuti who bleach what kuratidza kuti kuda pane munhu wanga achiadhiresa zvavo kuti mukuti kubleacha vakati who bleach what. Mwazara kuti kune chimwe chinhu chandaa kunotisa hangu kuti ko zvinoizvika kare vanhu ava kwanzi nyarara vanhu vachituka, vanhu vachikuita zvavanoda zvese uchingofira mumwoyo kutange rwendo rwemba. Handisi kuti itsumu ndo tsumu yacho kana kuti ndo chicho vanhu vachiita zvavo vanoda newe, vanhu vachikupa manems ose, asi uchiramba ukanyarara uchingonzi vachiti nyarara. Zvokwadi unosvika pakubreaka, unosvika pakuti aiwa regai mbodini mbopindurawo, asi mapinduro ndo anosiyana. Ine hangu I've been studying ndichiona kuti kare vaisataura vachingonyarara iko zvino Madam Boss avachaikira vanonyatsa kutaura kuti vhidhiyo yakati senge musuya pakaitwa vhidhiyo yekunzi Madam Boss vakaimba Katarina vakaitamba Katarina yekuTikTok neuya vachiita zvavaiita zviya vakabuda vakataura wani vhidhiyo, vakaita vhidhiyo vaina maB1 vachitaura vakati ndezvavo vanhu ivavo handina kunzi nemurume wangu tamba sezvizvi ko nekuda kwei vanhu vachase vari kukomblena, asi nemurume wangu akanga achiindira nezvo. Iyo ito response zvakare kutoresponda yako kuti imi munogona kutaura muchiti zvakare zvese, asi nemurume wangu wanga wabvumira. Hazi kuti nekuda kwei imimi kuda kuzondiudzira zvokuita kuti usatamba zvakati, asi murume ariye akatora vhidhiyo kutopinda zvakare ikoko. Ndosaka ndati zvine maways ekuti iwe unenge waresponda sei. Saka nhasi watanga kuti who bleach what, we bleach we. Maona manje ndobva wati motikanganisira mucheni wedu, ndobva wavhara. Ndofunga wanga watora muoko wemakuseni uya zvina zvinhu zvakanaka zingamboiti, nekuti vanhu vanozonyanya kuindira vanomboda kupota vachimodzi turu womboti ceasefire nokuti zvokwadi unenge uchingofira mukati, vanhu vachikuraidha uchingoti nyarara tikasikaziva kuti nekuda kwei. Asi chandakanoziva nekuti Madam Boss vakupindura, vanopindura but ine indirect way zvavo vasanotopindura vachiti who we munonjaira ndo mapinduro avanoita iwavo. Vanenge vasingapopoti zvekupopota zviya zvekutobata chopota, but aiwa vanoita diplomatic way of responding as well. Maona manje zvikanziwo zvakare uyu mukomana anonzi Java wakapinza nyuwo mushini ame kuti ndo D4 AD18 kana kuti zvina kushata. Ndobva ndaona hangu mapicture acho ndachingochiona chitenderera pachinzi thank you ndakapuwa mari nanina uyu ndikaita ndikange ndakutengawo OD yangu tongotiwo makorokoto kuna Simba Java wakatenga mota yake OD yake iyoyo zvazvo zvakanaka. Tobva ipapo toinda panhau yani
iya Aunty Tilder yatete Tilder yavari kubata nezvayo yani yemukomana anonzi Tapiwa Makore uya ndisati ndatanga kutaura kuti zvandaona muzuva ranhasi nezuro zvakare ndimbombira ndinzwa nguma updates acho zvikufamba sei. Pane vhidhiyo ndazosangana nayo muzuva ranhasi kuda ndakamboibata nezvayo asi ndazonyatsa kuiona hangu nhasi ichitenderera futi kumwe kwanga kuchinatsa kuti interview yakaitwa baba namai vaTapiwa Makore vachinzi ndaiona the Herald Zimbabwe ndo yangadi yabudisa izvozvo zvikanzi mwana uyu vabereki vacho vaitanagura maonero vakaita nediscovery yavakaita vakanzi vabereki vavo they finally spoken and futi vanhu vakasiyana-siyana vari kuuya vachibatsira vari kuita sekuti vari kutenda vabereki vacho zvakare asi havanga vachiratidza kugwadzikana nekubatikana zvinhu zvinogwadza sikamboita tiri kureva nhema vamwe vakadanzira kuti its so sad zvakaoma hazvo mwari ndavavanyaradze ende futi ndofunga ndotosi kuti vaigwadzwa pakuti baba mukuru ava vatonzi vakaramba kuvata ndofunga pamba for 4 days vakandimbonda kunovata mune kuzasi kumaraini kwavakandovata vachinzi sei musikuenda kunovata kwanzi vachiti ndiri kutya sikazi kuti vaiti ndiri kutya in terms kuti kutya vachiziva kuti zvozobatwa kuti ndivo vazviita here kana kuti inhauye kuti pane chikaranga chavaita kuti mweya wacho kuda usadzoka kwavari hatizivi ipapo kana kuti vaipedzisa izvo zvavaita kuti musoro wamwana unge uchinda kufunga kun'anga iyo hatizozivi kuti ndo zvavaiita ikwati chichaitika ipapo asi vanhu varadza futi kuti kugwadzikana kumacomments uku vakati maitapiwa vari kurwadziwa veduwe vakutotadza kumira kungozama kuzvisimbisa zvavo asi zvogwadza. Mwari ndava kunyaradzei nevanhu kumacomment section uko dzimba dzababa mukuru ngadzimbopiswa ndovamwewo vanhu vakati aiwa violence neviolence hazviita sei hazviiti kuti tinge tichidero vamwe ndokuti zvakare kuberekera umwe munhu here zvokwadi zvinogwadza nevamwe kucomment section uko tochibva ipapo toinda kumafeedback kwaAunty Tilder avanga vachiita nevanhu vakasiyana-siyana. Yekutanga yandakawangu zuro ndeinyanya kubata vanhu vaiita zvekuita madonations avaenda nawo kupi ikoko kumusha uyezve nemamwe vanhu vaidanzira kuti kune matende ari kuitwa achikupuhwa pachena kuti vamwe vanhu vainge vachindovata imomo zvakare uyezve ndona sekuti nekubatsira kuronga funeral iyi kuti inge ichifamba mune zvakanaka. Muzuva ranhasi ndabatawo zvimwe zvekuti vanhu vakaita sana Sisimeli ndakaona kuti vaiendesawo zvimwewo futi ndofunga kubva kuSouth Africa zvichienda kuZimbabwe ndakaona hangu live yachoni nevamwewo zvakare vakabuda vachitaura papage paAunty Tilder vachiratidza kuti vari willing kuti vange vachibatsira vachiendesa zvinhu zvakasiyana-siyana. Kota vamwe vakata honzo madhuku mazambia handizozvi kune magumbezi kasingareshe here zviri kuenda nonga kuvaroora zvakare handizo kuti zvaenda nhasi here kana kuti zvakatoenda kare asi chandoziva nechekuti Aunty Tilder handizokuti ndofunga nhasi ndopavazodii pavazoinda kwamurehwa handiti tichiri ipapo zvakare kune vamwe vanhu vanga vakufunza kuti ko musoro imi mama kuti mama kuda kuradzika mwana uyu nemusoro uyu wakanga wakazowanikwa ndonga wakawanikwa padivi nerodhi mamuda kuradzika mwana uyu musingaoni here kuti fesi yacho ndiani zvikanzi fesi zvazviratidza kuti wongoda kushata asi panguva iyi sezvo vakuru vacho vana bamukuru ndo vaida kupressurisa kuti ngapadii ngatitochera chiguva tibve taradzika mwana panguva ino asi ndofunga pakazoenda kumapurisa nekuda kudii mapurisa aona kuti no musoro uyu haudeserve kuti ukaukodzere kuti unge uriwo mwana ane 7 years ndo pakabva pamiswa zvese zvikanzi chimbofosirai zvenchi guva riya takumboita zvekuti zvemapurisa iko zvino ndo vapinda nyaya iyi saka vamwe vanga kuti kuda baba mukuru ava zvoratidza kuti vakatozvita on purpose kuti vaona kuti saka muri kutsvaga kuti musoro uripi kana uriwo musoro wamuri kutsvaga chiregai tikuisire musoro wacho pedo pamunokwanisa kuita sei kuona ndo pawakazoonekwa ndofunga kuti mbwa dzakanga dzotanga kuda kundorya ndofunga musoro iwoyo saka ende placement yavakandoisa musoro uya kuratidza kuti vakasa on purpose kuti ukasire wawanikwa iwo bamukuru vaya saka zvinhu zvakaratidza kuti zvogwadza sikamboiti vanhu pavangachiona kumacomment section vamwe vakatenda kuti ruzhinji rwezimbabwe tinokutendai nekubatana kwamuri kuita panguva ino muchibatsira mhuri yekwani yekwamakore nezvese zvamuri kudhoneta nekuti vanhu vazhinji even vekuuk chaiko vari kubatsirawo zvakare zvikanzi tete Tilder, you are doing a great job. I know there are critics saying a lot. We appreciate being people on your platform and coming to help. How you thank them is up to you. Nevamwewo zvikanzi baba mukuru is very evil. How can you do that? Ivo vachiziva kuti mwana aivepi zvogwadza sikamboiti
zvikanzi aiwa vanga vachaziva kuti kana varivo vakanoplesa kuda musoro uyu zvoreva kuti vanga vatori nemumwe munhu wavanga vapfuudza zvakare saka vakangonotora the other head saka nekuti pana singareshi baba ava pavangachitira baba vatapiwa vanga tati mwana wavo waiva munhu aiva sociable saka kuda hatizozi kuti ndo nhau here iyoyo kuti akazokwanisa kutogwa iyeye kuti nekuti uri sociable votora iyeye mwana wavo hatizozi kuti ndo nhau yacho here iyoyo vamwe vakati zvakare overwhelming response zvokwadi this is so beautiful kubatana kwevanhu so said Tapiwa had to go through this weird way vamwe vakati they need to investigate kuti musoro iyeyo ndewani vakapfuudza mumwe mwana upi zvakare vamwe ndokuti kumunonoka kwemaresults kuri a bit worrisome nevamwewo avo vamwe ndokuti saka zvingori clear kuti musoro hausi waTapiwa DNA was just delaying for investigations vamwe ndokuti ko ng'anga yachoni sei isiri kubatwa sei isiri kududzirwa kunzi ng'anga ndeipi nekuda kwezvisiri kumbotaurwa tingodhirana baba mukuru nemusoro nemuzvazvi kungotaurwa zvani zvatafadzwa uya wakatanga uya saka tisingazozivi kuti ng'anga iyoyo yacho ikutagwa nevanhu kunzi iripi haisati yabatwa here kana kuti yakabatwa pari zvino ende futi vamwe vari kuti zvokwadi ndonga baba mukuru vakambonyatsa kurogwa vachanatsa kutaura kuti musoro uripi zvokwadi vachanyatsa kutaura pachezvavo kana aisati zoti tinenge taita pwere asi regai ngoti ndizvo zvandanga ndava zvangu nazvo muvhidhiyo ino ndichingoramba zvakare ndichiti dai mhuri yekwana Tapiwa Makore yaramba ichinyaradzwa nezita raJesu ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.